Oh, that live manje wasinzwa. Hey people. Hello. Hey, City Stacy. How you? Muri boy, guys. Hey. Oh, volume yako sha. Ndibude pashi. Twitter say. Hey guys. Muri boy, people. Telani makelele. Uri bo. City Stacy. Longest time ever. Don't know chaka bekugara. Long time, guys. Long Risto. Hey. Long time, guys. Hey, people. Willie boy. Oh my goodness. How are you? How are you? She say, oh, 100 something people. Wow, sir. Muri boy, people. A long time. New hairstyle. Oh my goodness, ngambotsaga vanhu vekumhurisa tione tichipina. Tsalani makebheti muzondo, how are you? Witi Jumbe. Sikugona kuriverenga iri. Fadzai 175 people. Oh, zviri sei guys? Kusaka kurova kwakanaka ka. Tatenda Chigidi, Lilian Moyo, amanya mazita. Nyaradzai zviri sei? Winnie Pachao, Catherine, uri boy rekendi marufu, Keleto Palesa, Sandrila Pado. Oh my god, 200 people. Oh, Kero, but phone yangu 200 people wauya. Kero. Guys, ndiri kunonzi pagomovhira ndakambopaita video chipa advertiser saka ndo patinomboya tichishandira mene ndigoda kutombokutadzai zvapakaita saka uku ndiko kumwe kwacho pagomovhira. Yes, thank you Mike Bander. Apo pagomovhira ndo patiri. Handigare ipapo ndongoya ndichingoshandawo kaita mavhidhiyo chiedita ndo pandinouya ndiri ipapo kubva zvandakauya kuno kuchiredzi. So thank you very much Mike Banda for allowing me to use your premises. Dzimwe nguva ndo patinotombogezera kana mvura kusina kwedu uko, kana kutoti pamwe ndiri muhari ndinouya ndogezerawo pano, kana kuti dzimwe nguva pamwe unenge watsvawo munhikini umu. Mazita awandisa 259 people. Oh my goodness. Gogo vasara ndiri kuchiredzi ndakamirira munhu ari kurichivhi mukambani, sa andifonera izvozvo achiti ari pangundu, saka ndofanira kumutora. Kitchen yagogo irikutanga kuvakwa mangwana. Kero manu, Kero mire gesi ndingodedza Kero andibatsirewo. Kero yangondibatsirawo foni yangu mani ndichitambira vanhu. Neipoza filimu ndakuita 286. Oh my god, 300 people. Unobata wakadera papa. Yeah, Carol. Here comes Carol. Oh, Carol. Chibata wakadai shamwa ndimbotamba. Iwe uya kudzika papa. Ndimbotambira Mike. Iwe sozvinoye ndibudisa 300 people. 300. Thank you. Ndarova sikana. Thank you very much. Anyway, tachida kutambira futi kitchen yagogo. Kitchen yagogo. Sati kitchen iri kutanga kucherwa mangwana guys. Yo, ndiri kufara zvisingaite. Tanga wachera kitchen mangwana. Saka ndakatonetsera varichivhi kuti neniwo ndorodawo nhikini yangu. Vanhu vese vari kubvunza kuti gogo varipi. Gogo vanogara kubuffalo kumapurazi kwavo kumaresettlements. Saka inini everyday ndinouya muchiredzi ndoma ndinoshandira guys. Pamunozona tauploadawo mavhidhiyo tetauya kuchiredzi ndo patinetauya kuzomaeditira tichimagadzira zvakare. Dance. Oh, 381. Thank you very much, guys. Thank you. Oh my god. Thank you.
saka mangwana ndo zviripo but tichazo like pane zvimwe zvinhu zvakazonyorwa navari chivhimu zvavari kuda kapepa kacho tengo ndakakabata ndaikwanisa kunge ndakuudzai zvimwe zvezvinhu zvacho zvakafanana neroofing neanonzi mabhodzi nezvipikiri nemamwe I think 2 different types of timber ndo imwe ichiri kudiwa tisati tave nayo pari zvino but hopefully by the end of this week tinenge takwanisa kuhafura zvimwe zvezvinhu zviri kudiwa. For example takaenda kunotora quotation anonzi machiko ano maIBR inini zvimwe zvezvinhu mind you ina handizvizivi saka ndototanga ndamboenda kwaEnrichards ndokwandoita sei gogo havapo vari kuyekera I think manonoka kuuya ndiri kuti kana ndiri kunoku kuchiredzi mutauni ndinonge ndichiri paGomovhila ndo pandine ndichishandirawo takapiwa mukana iwoyo namai Kabanda vanonzi mai Kabanda first name ravo ndoti handichikanganwa but vanonzi mai Kabanda ndo patinogara tiri tichishandira most of the time pandinongouya muno muchiredzi tichieditawo mavhidhiyo tichicharisa madevices uyezve tichimbogezawo dzimwe nguva but most of the time ndinenge ndichigara kana kuti kuvata kwagogo indinovata hangu mumota muvherisa ndomandichaura asi andaita vhidhiyo yokuradzai kuti ndovata sei muvherisa ndo mandinovata so ndinosheya bedroom yangu muvherisa imomo nemuzukuru wagogo anonzi Tindo saka chazokuitirai vhidhiyo yokuti tozvifambisa sei kana kuti how I've been sleeping in my verisa for the past maybe 3 weeks. I have no idea. And yeah, I think that's pretty much it about that. Saka but for 2 days idziwo ndakambopindawo kumbonozororo ndiri pamubhedha nokuti nyama dzasingachadi. I was exhausted guys, handidi kunyeberai ndata kuparara saka ndakambodamboresta for 2 days zvoti mavhidhiyo mamwe amuri kuona takamarekodha I think 3-4 days ago hatina mbura tarekodha for the past 2 days ndaidambozorora ndanga ndaneta zisingamboiti saka ndo zviripo guys but then ndakamirira 400 people 400 people 100 people, thank you guys. Saka ndakamirira representative ari kufanira kunge achitanga kuzoita sighting what zvese mangwana weRichievhu manga achiti ari pangundu ndo andakamirira kuti ndimupike and also I had a challenge nemashoko angu akazochiputika. I think takakuudzai kudhara kuti tatakunetsekana nenhau yekuti tiwane zvinhu zvinotisengera zvimwe zvinhu, so I ended up sacrificing my car ikaputika mashoko ose saka rakungoita kunge bhara, so I had to actually ask my brother kuti andiunzire andiunzire maold shocks angu pamwe asingachanyanyi kurira because ari pacha hachaite akungoita kunge bhara, saka ndakati atumire wayo maold ones although akafa but at least I can use them for the meantime ndichiri kuno since takuda kupedza amana takuda kusvika, saka kuvaka change chivabatsirawo kujecha ndofunga vanoda kubatsirwa kupushawo zvavanongada kupusha uye kubika. Maoko angu senge raiti ranzwa nekutsva saka ndichizobatsirawo pakubika, but dzimwe nguva most of the time ndoenda kuyawo mutown sezvatachingoita kumashure kuti tinenge tichiuya tichiita zveshopping yachoni ndotsvaga kuti transport. So far so good, I can confirm kuti there is a couple inogara kuHippo Valley, I think relative here one of the Shemaian, sorry ndikaita mistake, I think anonzi Mr and Miss Chabuka or Chaduka, mufoni mangu mune vanhu vane maseni manondiconfuse vari two avavo, saka ikapo iri ikoko kuHippo Valley and saka ndo vamwe vakambotibatsira, ndo vakatakura futi cement paipai vakazotipa futi imwe hama yavo yakatakura cement, because the issue is I literally don't know anyone anokwanisa kundipa transport muno muchiredzi, saka for the meantime ndo vandombonetsawo. Unozomboita uchimboti zezei but at the end of the day unongova desperate auzozivi unoita sei, saka ndongoramba ndichidzoka futi kwavari kuti ndazodai so saka I'm very grateful kuti I'm very grateful kuti
kuti ndakakwanisa kuwa no help at that time uye tine cement yedu yakakwana. Thank you very much nemunhu wese akasupporta. Tine whatever, tine zvidhina zvedu they were paid, zvakabhadharwa izvozvo kudhara as well. I think tine 1 hectare yakabhadharwa ikapera because ndakaita research yangu ndega zvakare ndiri paground. It's unfortunate kuti when we did the first interview, I think Mr. Dumbu, he actually used the previous quotations aishandiswa nevamwe. However, when I was actually doing my researches ndichitsvaga vanhu vanoita sei vanoti varime vaya, that's when I came across nekuti no, these people, they are totally different. And also kulocal kwachoni takazama kuti tinge tichitsvaga vane matractor, but yanga iri challenge for the past 3 weeks kuti ndinge ndichiwana munhu ane tractor. Saka ndakashaya ikoko ndikazoya mutauni. Ndaya mutauni ndakazongoona mumwe aitofamba nematractor avo, ndichifamba nematractor avo ndakabva ndaita sei ndakabva ndanhingirikina vasiri kunzwisa. I'm so sorry, mozogona kubata kumashure because ndingoita like vanhu vanonyatsa kufollowa kana kuti vavachifollowa nyaya iyi vanonyazoziva kuti ndikutaura nezvei, because nyaya iyi yakatangira kumashure shure. Saka thinki munozobata ipapo. Saka right, ndodzokera panhau. 500 people. Kero. Let's go 500 people. 500. Yeah. 500. Yeah. 500 screenshot. We don't know this screenshot. My voice go 490 because cover 500. 500 people. 500 people. What's up? 500 people. 500 people. Nacho. Nacho mungambuya. Right. So I think he's like ndo patiri papa. I think panani ndazama kutsanangura nepekuti pematractor. So ini pandakaenda actually recorded an audio. Ndiritori ikoko so that hapasita confusion, because iyo vanga vakuti it's $75 kurimira, then yoti diesel 33 liters ndochi ndo zvanga zviripo pane pandakaenda ikoko. Then the other thing, right, toda kutanga takuona, but mind you this is a company iri muno mutown. Saka handisoziva kuti manje ndokwanisa kuzoona umwe here vasiri mutown, but then for the meantime inini ndoita sei ndoziva screenshot. Oh. Alright, so I think that's pretty much what I actually discovered, or what I actually gathered. Kuti maprice akataurwa pavideo versus the price andakaona inini muno mutown akatosiyana. So inini I can confirm kuti right now ndakatumirwa mari inokwana 1 hectare. Nemumwe munhu handikwanisa kutaura mazita vanhu havadi kutaurwa mazita avo kuti ndiani wabvisa ndiani wadi. Saka izvozvi ndoconfirma kuti 1 hectare, because pakava pakamezhwa nevanhu vari 2 vari different. Mumwe achakatanga aita zvekumezha nemakumbo, then the other one akazama kumezha, then ikapo iya ndanchikudzai kuti yeku Valley, I think murume wacho anenge ari muagriculture. Saka tikavabvunza tikiti zvinomezhewa sei kana zvakadai. Saka mene macalculator akaita acalculate akati zvoni 2.3 hectares ndo zvaakataura iye, if I'm not mistaken, akati 2.3 hectares. Saka ndo dzatinadzo dzavo dzofanira kuripwa netractor. Asi inini ndabatanidza mari dzese dzatinzi tidhirane $75 yekuti per hectare 33 liters idzi per hectare. Uyezve kuti handizozivi kuti paaitanzi ndoda kutanga ndakuona zvofamba sei. I have no idea. Maona manje handizozivi kuti zvofamba sei papapo, but ndichadzokera futi kwavari sezvo ndandakamboti zororewo. Ndichati this week kutanga mangwana I think ndenda kutanga futi busy yangu iyoyo, because taivata kana ma 2 AM guys, it's not easy womuka kana ma 5 AM. Saka mangwana pamwe ndichasimudzira zvakare. Ndozvandichaita sei ndozvandichaita. So yeah, I think that's basically pretty much it about my tractors, about zvukudiwa. Yes, of course. And the other issue definitely ana vari chivhi muchikapu chiriko here koko kwatizoti kunzwa mushandi wedu akunzi zvoni ndikiri kini wafa nezhara.
So I think ndozvezvimwe zvinhu obviously zvatinonamatira kuti obviously patinoshandidzana nevanhu vekurich film company nevamwe vachoni because varich film vati he would love to employ vamwe vanhu varimo mukati mesociety so that they can get something, but he is the one who's going to pay them ivo vanhu varich film. Saka inini I suggested kuti vanhu vandoziva and vandakaona vachishandawo zvakanaka zvisina noise zvisina chii vashanda nemwoyo wese kusvika na 2 am kana kuti vanomuka na 4 am voswera varipo zuva rese. Definitely ndivazenge and you've been seeing vazenge varipo paya. That man he can work guys handiri kureva nhema. Saka vazenge, and then we had an issue because the other guy vanga naye anenge akagwadziwa the way vazenge yavanoshanda naye because vazenge vanoshanda netarget. Saka iye ndofunga vaigwadziwa kuti ndofunga vangamuka na 2 dzeusiku here vachikanyangana kuti dhaka vosiya rakadero vomuka kana ma 4 am. Saka anenge asina kuzvijaira saka akabva akwita. But then pakazouya mumwe wandinoti wandinoti Punky, sorry, Punky is also married atori nemukadzi wake atori like akatozvitakura izvozvi, but ndakaona kunge futi anoshanda zvakanaka Punky. So inini my suggestion was like, okay fine, kana iwe mukatora uyu Zenge, handiti ndese ndikasuggesta Zenge, I don't know if it's like zvinozopaka picture karibo kana kuti kuna uyu wacho anozosara because vanga vachishanda vese kusvika na uyu varich film was very understanding vakati zvinenge zvakanaka kuti vatore vese, so vatumira 1 team member yavo ndo yandakamirira, then vachabatana ne2 guys from ikoko kuBuffalo kunogara gogo, and varume ava ndo vagara vachingoshanda neni inini weshema nagogo Chisare zvakare. I never had issues with them and vaitombotibatsira pamwe pakuti unongosikachazivi kuti wodii vachibatsira zvakare. Saka hopefully tange tine team inenge chinakidza, team ine chifara yese. Varich film is not able to come for the meantime because of definitely that's his personal thing. I can't really say that here, but for the meantime vakabatikana. Saka ndangoti okay fine, ndinenge ndiri kuno tichifambisa. Saka neniwo ndakatovanetsera worksuit yangu yerich film ameno kana ndaivigirwa. Saka kuzogara kuno kuzvachose hazviiti guys. I think ndatogara zvokude kunakidza, yes kunonakidza, but at the end of the day guys ndikapedzawo project yedu ndodzokera kumba. I've been seeing my comments evanhu, oh boy, some people are like, oh my god, munonyimaona chikafu munoita sei. It's not even like that. While we show you that's when I understood kuti what people see on social media is totally different from what's happening on the ground. Saka ndozvezvimwe izvozvo vana vanongopiwawo vana mine vanhu vari kutukana mucomment section, sorry zvenyu vari kutukana. Anyway, by the way, yeah, ndozvezvimwe izvozvo. And I think ndakaiadresa iyo yokuti nigirikini ndakaiadresa yekuti handikwanise kunge ndichibudisa vana pasocial media because ndinofanira kurespecta gogo as well because vazukuru vavo, and the only person anofanira sofarira zve-social media ndimbuya. And you also have to understand kuti vazukuru ava ini ndakatova kuzivawo izvozvo ndakazovaziva izvozvo. Saka dzimwe nguva pamwe anogona kuita zvimwe zvokuti zvogona kukanganisa vhidhio pamwe handizozivi kuti ndovatsiura sei. Saka munofanira kuzviconsider zvokuti zvinhu zvakawanda you have to consider before maita majudgments as well. Saka yeah, I think ndezvipiko zvimwe ndakaona zvinhu hobo. Let me say thank you to all those people who supported us nekutengera pizza. We still have got food yatinayo koko, but then I think zvakaita sema-cereals, sema-tinned like fruits nezvimwewo zvakasiyana-siyana necoffee what asati aita mavhidhio iwaya. Thank you very much for supporting us. These videos achaisaiwa emafood watwatika akasponzwa nevanhu guys. When I started my food tasting yanga iri personal mani yangu guys. By the way, munotoziva ndendiri pachitiketi chikero here guys, ndendiriwo pachikero. Saka dzimwe nguva you sacrifice the little that I have kuti zvinhu zviinde mberi. That's how I started the food tasting, and thank you very much kune vanhu vakasita chip in. Vamwe vakati tag the companies because you're actually advertising them indirectly. Ndakaona vangu vakatega. Thank you very much for taking them. I literally don't have any idea kuti vachationawo here kana kuti havationewo here. Maybe zvinoenda negrace zvakare izvozvo. Yeah, saka ndozvanditi
hanzi tichataona tinashe mutarisi vatipewo pendi dzimba dzagogozi. Oh, that would be awesome. Tinenge tichingozvitambira zvese, hapana chatinoramba. Hanzi, where are you? I'm in Chiredzi right now. Saka, yeah, so I think that's pretty much it. Oh my God, that's the fara guys. What? Maybe pakati pewiki ndichamboita live stream ndiko kumusha ndina gogo, so that mombovaonawo, momboseka navo. Many people vanenge vada kutaura navo, but takamboita challenge yekuti kunokwa kusina magetsi for like 3 good days. Saka mafoni angu anga asina moto, but I think izvozvizvi ndokwanisa kuita sei, ndokwanisa kunge ndichizodera futi mafoni zvakanaka. Thank you very much munhu wese guys. It's not easy kugara kuno, but let me also thank my family. Baba vangu vanogara vachifona daily, uri seiko ikoko kuri sei. So that's the support yandine ndichingofarirawo, and also vanatete vangu ndofunga vangu makambovaonawo, they always check on me. Thank you very much. And I've also seen vamwe vanhu vachiti, oh, ukudzokera rini kumba, uchaita ikoko, dzokera kumba, what. Even my family is in support of whatever I'm doing right now, and I'm good with everything that I'm actually doing right now. But then when the project is over, tapedza zvese, that's when I will leave Chiredzi. I can't just leave zvinhu zvinoita sei zvisina kupera. But and also learned kuti uripo zvinoita kutiwo uite punch, uchimbotyisidzira vanhu uchinyeba kuti shefu wangu, because ndinechitaura kuti shefu wangu atoti zvakati, saka shefu uri kutoti izvozvi zviite isoso, shefu wati waona manje kuti zviitewo, tombopotawo chimbowaspoil, vanozvifarirawo zvakare zvinhu izvozvo. Thank you very much. Yeah, yo, ndataurisa guys. Yeah, ngandimboona kuti ndokwanisa kuedha here vanhu 1 or 2. Ndakamirira kuti munhu wangu asvike, plus mashopu asati avhagwa, because tinombotumwawo, unomboziva imwe. Right, akupedza tinotongopedza. At first, like, ndaifunga kuti vamwe vanhu they didn't understand me kuti ukufambisa, but I was like, you know what, they will understand me later. Ndaisa linki, so kana muda kupinda munopinda. I've seen many people actually when I'm going back to Thailand. I actually left Thailand last year in November. I think many people have been following me since last year, but one, they literally know the reason why I left Thailand, so I can't keep on repeating that. Maona manje hanzi ndaisa link, so if you want to join, click a link, excuse me, unoclicka link, kana waclicka link unopinda apo, ndo pandinokuonera ipapo. So once again, let me say thank you very much kuna Mrs. Kabanda. Vanoti ndo ma premises awo. This is not my house. Yo, people, I can't lie. It's not my house. It's not my house. Panonzi pa Gomo Villa. Ndo patinenge tiri pano most of the time. I think yeah, ne the brothers as well tinombosangana navo vamai Kabanda vachitibatawo zvakanaka. Thank you very much. Right. Saka ndikashaya ndingada kupinda ndiedhe futhi the link. Ndikashaya ndingada kupinda for the next 10 minutes, then maybe ndochinza, because kwanzi navari chivhi mushandi wangu hafani kufane zhare koko. Fana vatsvaga murivo. Ndiri kuChiredzi guys. Ndiri kuChiredzi ndokwandiri kusvika project yapera, then I'll go back to Harare. But maybe before I go back to Harare ndofana kumboenda kumaparents angu. Ndo definitely vabereki vanofanira kupota vachionekwa every now and then. Then ndaiona mumwe achiti, I hope your parents or your family is happy. I feel like my family is satisfied. I don't know. Tindo anenge abuda ndapa magrosa ndofunga. Mina ndiudze message uyu. Kero. Hanzi nemunhu anonzi Vimbai Sanganza. Say hi to Tindo wepaGomo Villa. Nyora zita rake atanzi Vimbai Sanganza. Wazvinzi Vimbai Sanganza. So yeah, guys, my dream, let me tell you the truth, is something I wish kuti tikapedza project
dai zveibvira ka mbuya umbonyatsokwira ndege kuenda kana kuVic Falls. That's my dream yokuti tikange tapedza project. I think kuti vakwire ndege vambomunzwa mundege voenda kana kuti kuVic Falls. I'll definitely accompany her. Ndo conclusion yekuti aiwa hatapedza. Saka that's my wish inini. Handizozivi kuti ichabudirirawo here wish yangu kana kuti kwete. Pane vamwe vapinda but handisi kuona makamera enyu akakrosa saka budai mudzoke futi. Hey Shamaine mukundwa. How are you, Shema? Uripo. Say. Ndiri right. Uri seikoko? Kuno kuripo, kuri kupisa. Uri kupi? KuBotswana. Oh, kuri sei kuBotswana? Kuri kupisa zvingaite. Une flu mane wa1. Get to I just like you and love your projects and your videos. Thank you. May Thank God you bless very much. You're Thanks a lot. Right. Yeah. Busy. Uri sei Cheryl? Ndiri boa mene uri sei? Ndiri right. Seiko. Kuri sei? Kuri nane zvakupisa chete. Ya kwese kuri kupisa. Vari sei gogo? Gogo Muchembere. Gogo ndavasiya vari bho. Ndavasiya kumba vari bho. Hey, kuda kwashe Chiwanza. Kuda. Kuda kafiza. Uri sei? Sister Loveness Mhlanga muri bho. Ndiri bho muri sei? Tiri right kuri sei koko? Kuri right kuri sei kumusha. Vari sei gogo? Vari bho ndavasiya variko. Hey, how are you? Ndope mwe Lillian Sokostina. Oh, Sister Lillian, long time. Yes, Chero uri sei hako? Ndiri bho kuri sei koko? Tiri kufara tichikuona wina gogo wena ende zviri kunakidza sei wananzwa wada kuuya kuZimu. Uya shamwari unongouya wotsvaga kumboendawo kumusha kana uchingozvikwanisa because tovata mumota ka unozogona kuvata mumota here. Ndotadza ndouya. Chitiudza ndiani murume angati nhaiwe Shero gandanga wavata mumota. Aiwa but wakashinga zvako handidi kukunyepera well done. Musi wekutanga ndaitya but ndakazoguma ndajaira ini. Shimo asi tinokutenda zveshu. Tinotenda nebasa rauri kubata Shero ramba wakadaro. Alright. Thanks. Saka ndambomhoresawo moita muchidonha ndise vamwe. Yes, sister wacho chihera zviri sei? Zviri sei Sharo? Ndiri bho kuri sei koko? Kuri right. Sharon, you are doing an amazing job. Thanks. And I like your relationship. Martin? I like your relationship with Gogo. Thanks a lot. Maita basa. You are doing very well. Right. Kuri sei kwamuri? Kuno kuri right. But mukunzwira kure. Maybe because ndiri mota, maybe. Hansi? Maybe ndiri mota, that's why. All right. Thank you very much. Thank you for supporting us, Nagogo. Okay, bye. All right, bye-bye. Gianni, Tangana Millicent. Millicent, how are you? I'm fine, thanks. And you, Shema, uri seiko? Ndiri bho, mine uri sei? Ndiri right zvangu ndirikunzwa kufara nekuda kweshow yako zvauri kuita kubatsira Mwari vakukomborere vakuropafadze. Sure, you're doing good. Thank you very much. Kuri sei kwamuri? Aiwa kuno kuri right. Don't give up. Continue to pray and you assist vamwe vakawanda. Amen. Tinawo ndofunga 2 vari muline but ndofana kumbozorora kana ndakaita 2 weeks ndakambozorora tozosimudzira usi.
Okay, thank you. Thank you. Regarding Murese, the next one. Budi Matso, kuri sei gogo? Yes, zviri sei? Ndiri boa mene kuri sei kwenyu kwamuri uku? Tatoona kuti jack of all trades nekuforoma zvidhina. Tiriko makumba ahwaya nekurohwa nezvitinha. Unofita pese, unokwana pese. Ndokwana here kwese. Manje tiri kumageja kwedu kwagutu uku. Zvichambonetsi, zvinotonetsa kukushidzira huni muhovhoni. Hanzi ndiedmi bayai linki irona ndaisa ndora munoshandisa pakuti mupinde, then ndikuona mwari kuseri kana une chikamera chakakrosa ndikwanise kuedha. Alright, Budi Matso ndaimbomuisa time yangu yakuda kukwana manje. Alright, thanks. Alright. Netai, how are you, Netai Kofer? Netai Afriza. Kelly, what do you say? Vamwe vacho vakufriza guys. Matemera, what do you say? Which way do you think? Straight? Matemera. Kuri sei koko? Hamchanzwe. Hello? Netai uripo here kwati waenda zvako? Faustina, she added the last one kuchiinda. Mamwe macho akuda akekera. Hey Faustina, everything. Kuri sei koko? Para ndambotsaya ndikati zvikuda kuramba ndaedza inonetsa ka. anoziva unotifungisa kumusha ndetinobva tanzwa kufara gogo ari kunyanya upenyu hwako tika mwari shema mwari vakuropafadze that's great. That's great. Thanks a lot. But ndashuva ndati maskiti uchadzokera here naishema kunotiudza kuti tazozvikaiti manje kunonetsa unodzokera sei uchimboita zvikuru guys dai uchimboziva kuti kunoshandwa ka unosati umboziva kuti chichikuitika vanhu vari kuitei paindaneti hautozvizivi. Kunotogwadza unotozoguma dzimwe nguva unotogona kutofamba uchivata kudai so ndatovata kenyu anoita zinguruve kusimba kani shema kwandibvuma kuZimbabwe chokwada kumba kwanaka ka gaizi regati vamwe vakupinda think ndakutongopedzisira varimo vamwe vakupinda ndakuinda ini. Faustina, bye. Hey Melody. Hello, how are you? Ndiripo kuri sei koko? Hakuno kuri bhori sei zvako? Uyu chipo une top here? Nyatsokwiridzira kudai so top kana unyaya. Alright, bo. Alright, uri sei chipo? Alright. Amana vanhu vawandisa guys. Achatombokwanisa kana kubaya foni iri kungoti ki zvavharwa. Uri sei chipo uri kupi? Botswana. Kuri sei kuBotswana? Kuri bo. Ndakunzwa ma-echoes. Ngatimbomuresa vamwe. Magogo Martha, muri sei?
Ooh. Okay, bye. Manaka, I think ndakwenda ndichana chandichadzwa. Guys, bye bye. Thank you very much. Keep supporting us. Keep supporting us, guys. I love you. Take care of you. Goodbye, guys. Bye bye.